Mubvunzo wedu watakupindura wechitu ndowekupedzisira palesoni yedu yanhasi. Unoti draw the graph of y equals 2 minus x squared. Watambopindura pekutanga wangu achiti x squared minus 2. But this time uri kutiwo 2 minus x squared. Kuna squared uko ndokwaita minus. I quadratic equation nekuti x wedu ari to the power 2. But the quadratic component yacho part ya x ina squared ndo ina minus. Ndokusiyana kwazvaita. For values of x from minus 3 to plus 3, saka tapiwa futa papa na minus 3 to plus 3, ndo mavalues acho a x turns tishandise saka. Tashandisa table yakafanana niyatamboita pa example yatatanga kuita. So here's no smart talk. Tora mavalues aya zvekare tichimasubstitute apa. Ah, tione kuti zvinofamba sei. Y equals 2 minus x squared. Ndo mubvunzo wedu. Then y equals 2 minus. Tawajenda pana x squared uitro mnyura mbracket. Hauzoti iwewe minus, it's like what I think in this case x squared wedu ndi minus 3 squared. Saka tinodai e. Chiriku square wapa ndi x. 2 achazobisa x a square wa. Saka tinotanga ta square x tisati tambisa kubva muna 2. Ndoda kubadzokorodza. Kana pakadai eso mwe munhu anobva akanganisa up otora minus 3 uyauya uyi minus ndewa 3. Saka tinototi 2 minus. Then x wedu manje ndiye ana minus 3. Saka tinenge takuti y equals 2 minus. Minus 3 squared tinowana chi 9. Saka 2 minus 9 tinoti y equals no one minus 7. 2 minus 9 minus 7. Then tenda pa next to y equals 2 minus x squared. Y equals 2 minus minus 2 squared. Then y equals 2 minus 4. Was minus 2 squared in the minus 2 times minus 2 to no one plus 4. Saka y equals 2 minus 4, tunawana y equals minus 2. Saka toya apo tonyora minus 2. Tuenda the next part. Y equals 2 minus x squared. Y equals 2 minus. Panzimbo ya x squared, tuesa minus 1 squared. Y equals 2 minus. Minus 1 times minus 1, tunawana plus 1. 2 minus 1 ndiani, ndi 1. Saka tukatanyora chi up 1 wedu. Then to wedzera futi y equals 2 minus x squared. Y equals 2 minus. Panzimbo ya x apo tavisa 0. 0 squared ndi 0. Saka 2 minus 0 tunongwana 2. Saka apapo ndi 2. To end up at the next one part, so toti y equals 2 minus x squared. Y equals 2 minus, then 1 squared. Saka y equals 2 minus, 1 squared ndi 1, saka 2 minus 1, 2 minus 1, 2 minus 1. Ndoti mwono kuti, zvatanga futi kudzokorodza. Tina 2, 1 auya, hauzoti, 1 ambobuda, saka afande kubuda futi, hakuna mutemo wakadaro. Zvinogona kudzokorodza. In fact, anacho rima quadratic, zvinotofanirwa kudzokorodza. Then to end up a next to y equals 2 minus x squared. Y equals 2 minus, then 2 squared. Y equals 2 minus 4. Answer di ningiyave minus 2. Saka 2 edu we, 1, 1, minus 2, minus 2. Zato pache na kuti next number edu di minus 7. But ngati te isho kuweka. Y equals 2 minus 3 squared. Saka y equals 2 minus 9. Then y equals minus 7. Saka apa, pave na minus 7. Zvinoone kwa kuti, minus 7, minus 7. Minus 2, minus 2. 1, 1. 2 uyu, ndiye anenge aripakati. Saka ma quadratic anotodzokorodza chete. But gaindi dai so on. Gaindi dzime apa. Ti draw it pakati zen plane. Tuone kuti pakati zen plane. Tuno kuda zvakaita sei.
Right, ndo draw y axis yangu, y axis, then ndo vanda draw futhi x axis, and then 0. Totasa ma number 0 a x akanguda kufana nini atambo draw minus 1, minus 2, minus 3, let's say minus 4 there. Then ito tasa hapa tutashuka kuna minus 7. O minus 7 ndiye muombe positive number ili ya y muombe 2. So asu stoko na kungo to 1, 2, 3, 4. And then kuno kumaji dot minus 2, minus 4, minus 6, minus 8. Right, andi ina yotoni minus 3 na minus 7. Minus 3 na minus 7. I point ili kusa siku nuku. Minus 7 alipa katika minus 6 na minus 8. And then minus 2 ush na minus 2 tupata mark point ili kusa sushakari. Minus 1, minus 1 ndiwa x na 1 wa y. Y wedu manji a positive, a 1 na minus 1 to mark. Then 0 na 2. 2 wedu ndi positive wa y. Saka tunono makra pa line chaipu chaipu pa na 2. Then 1 na 1. 1 na 1 to mark up. Then 2 na minus 2 to mark a foot up. Then 3 na minus 7 to pata mark up uko kuzasu. Kana taka tarisa tukono tkefi, redu rukudaike. Right? Saka ngati plote ikefi redu. Saka line redu nuyaraka daini pana papa, sorry. Nuyaraka daini pana papa, ropinda ni papa, sorry. Na unya seta straight, but much bad. Rono kona pana 2 up, rozo karaka dai. Saka iro riri nonzi y equals 2 minus x squared. Pani chini janada watu mchere chenzi. Kana quadratic component yedu ina minus. Graph redu rino buda raka ita kepi. Robuda raka ita kepi. Robuda raka ita kepi. Raka kevi ya kata safasi. Kana quadratic component yedu ina plus. Graph redu rino buda raka ita cup. Saka ma graphs ema quadratic equation. Ano guna kuwa ma cup. Kana puti ano guna kuwa ma kepi. Paulongo tarisa equation ya kwewe. Uchingo yuona kuti kupati ili quadratic kwa hatu uko. Kuna minus. Ivo hatu za hatu kuna kudita graph renengeriri cap. Paulongo uona kuna plus. Ivo za hatu kudita graph renengeriri cup. That's what you should do. So let's wrap up in a few seconds. Tatichi ma graph ima quadratic anugona wama cap kana kuti ma cup. And kutuzwe kuti equation i quadratic. Unenge waona mu equation macho muna x anenge r to the power 2. And the x r to the power 2 ari ndiye highest power. Mukaita x r to the power 3 na x r to the power 2 museme equation haisiri quadratic. Inongeta quadratic chete kana highest power ya x iri ndiyo 2 mu equation yacho. I think it must but let's go through these two examples carefully. Let's see, go through them slowly. Which one, which player, which stopper, which one, which player, which stopper. Kushikira wabata kutishiriki to us. God bless you so much. You are just amazing. You people enjoy the rest of the lessons that we are giving you from Star Makers Academy. I hope we are going to produce stars through this training program. God bless you.